Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva kusakanaka kwatiri kuita muzuva ranhasi tine muenzi wedu munyarikani mukuru ndimasivanda ivava vazhinji vedrumas media munoziva Shielia in Korea ndiatinaye nhasi uno makadiva hanzvadzi aiwa shumba iri kudzova zvayo tangoti timbopa vanhu kachirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndofunga munotondera muri yeZimbabwe tichikupai nhau kwamurombedzi takaburitsa mhama vachiti imba yangu yapiswa nemurume. Vanhu vazhinji mukagoti makavanzwira tsitsi chose mhama ivavo, asi takakutaurirai kuti tawana divi rimwe chete, hatisati tawana remurume. Naizvozvo nhasi uno tiri kukupaiwo divi remurume. Hatitsanangurire kuti chii chaanoziva pamusoro pemashiripiti ari kuitika pamba ipapa. Hanzvadzi, zvibhakira mudzimba vanhu vanozviitirei? Zvinenge zvichinetsa shumba. Zvinenge zvichinetsa hongu. Ese kuwadzise muri yeZimbabwe tinokurudzire kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Highest level. Motiregerera muri yeZimbabwe nekuti video iri takaritumirwa nefoni yemuridzi wacho yababa vepamba apa. Naizvozvo audio yacho inge isingabude zvakanaka. Apo neapo muchange muchitadza kuvanzwa, asi pamunenge manzwawo ipapo aiwa munenge manzwawo divi ravo. Naizvozvo hatisirisu takatora mufananidzo iyoyi, ndibaba vakatotitumira vari kuSouth Africa vachititsanangurira zvakaitika. Wangu
Makadi zvenyu vadiwa vatariri. Ndino urombo kune vakarasikirwa nemudziyo yanga iri mumba mangu. Zvakadaro ndichakumbirawo kuti vanga vachigara pamba pangu vacho vanyore midziyo yavanga vainayo yanga iri mumba imomo. Vondiudza kuti zvine monditumira listi yacho, then inini vondipawo nguva yekuti kuzovatengera zvinhu zvavo. Kuri kuzvitenga haisi nyaya ndinotenga ndovatumidzira zvinhu zvavo. Chakaitika ndechekuti ndofunga munoziva kuti pakuvhima kazhinji tsuro inenge yakawanda, asi tsuro pakuwanda kwayo inowanda pane something. So meaning kuti iwewe semuvhimi ukaona tsuro pairi hauchasarudza kuti pane gwenzi kana kuti ndorova tsuro chete, nekuti ukangoda kurova tsuro chete unogona kuipodza. Saka vakuru vakati tsuro inorohwa negwenzi rayo. Mapaona manje muchidimbu nhau dzacho dzakarebesa dzotoda kana 5 days, nekuti ndakadzirera ndichifunga kuti dzichapera asi hadzina kupera. Saka inini ndini ndanda kuatakwa because dandari rangu rakachererwa mushonga pagedhi, ndobva pachererwa mushonga umwe pavheranda, ndobva pachizoiswa zvimwe zvanga zviri mumba. Saka inini kuuya kwandakaita, ndakauya ndine chinangwa chimwe chete chokuti kunyange makaenda pabhini riri pamba ipapo ndomandakaisa kagubhu kanga kaine mvura yandakauya nayo. Mvura iyoyo ndakaitora kudziva rinoera, and then ndokwandakandonoshandirwa iko, then nesalt yandakamwaya pamusoro pemba, ndobva ndatora mvura. Pandakavhura mawindo, ambuya vakataura kuti mawindo, yes, mawindo andakasunga newaya nemukati. Pane 3 mawindo andakasunga newaya nemukati. Mawindo iwayo ndo andakanomwaya nawo mvura. Saka hapana asiri muAfrican apa, pane mutauro wandiri kutaura hapana asingaunzwe. Anounzwa mutauro wandiri kutaura uyu anotoziva kuti zvandiri kutaura izvi zvinoitika, handiti? Saka imba iyo haina kulaitwa nemachisi iyo. Zvanga zvakaiswa naamai ava mumba imomo, mune jira ravanga vakaisa mumba, and jira irororo pameso evanhu rinenge riri jira, but anga ari masimba avakapiwa naamai vavo ekuti vandiatake. Sekundiataka kwavakaita, ndaifanira kunge ndakaattemptwa I think 3 times death yanga yakanyorwa naivo, but nenhau yekuti havasi mwari ndiripo muzuva ranhasi, ndosaka ndakauya kuzoita zvandakaita ipamba ipapo. Imba yakatsva iyo, imba yakapiswa nezvinhu zvavo zvagumbuka, ani mapaona manje. Saka haugona kuda kurwisa munhu pachinhu chake. Chavanga vachiita mbuya vanga vachida kuba imba iyoyo vachishandisa vana, because kusangana kwedu chaiko chaiko vabvunze kuti takasangana kupi, makadanana here? Because ambuya ndakasangana navo kuSouth Africa vachitambura, handikuona vasina kana pokugara, vaine tuhembe 3 muchibhegi, muchiplastic bag. Chiplastic changa chiri munhu anenge ainge akatenga mateki eAdidas, ndo maive netuhembe twawo, handikuona. Vakatouya vakagara namaid wangu kumba kwangu inini kuJimmiston, handiri kupaona manje. So vaitoziva kuti ndine mukadzi, nokuti mwana wandanga ndinaye pamba anga ari mudiki musi. Vaifunga kuti kana ndichigara nemwana ane 3 years mukadzi aripi. Munhu kavatsanangurira zvese izvozvozvo, but nenhau yekuti munhu aishandisa mushonga, ndakatozongoona madhamu vaenda, maid akuramwa kutoti panoenda kuenda, ndokusara kwavakaita vambuya vakazokundira nekugara navo. Vakati ndichaenda ndichazobva ndichienda December kune hama yangu iri kunanatembisa ko. Ndopatakatanga kutamba tese, handikuona. Muri mukutamba tichivabhadhara ambuya. So ndakazongoshamisika kuti ndinoenda kupi, kunova ndinoenda ndinopenga ndeti zvosvika ndati okay it's fine, ndiri kupa mukana, handikuona. So panguva iyoyo ini ndanga ndine rwendo rwandaifamba
rokuvaka kumusha. Kumusha kitchen yange yakatovakwa kudhara nemudzimai wangu anonzi Gracious Tagarira. Ndo kumusha kwandanga ndakaroora ikoko. Namanje ndiri mukwasha mumusha imomo. Nokuti kana tikaburitsa mabhuku, ndine bhuku randakasaina kuti ndaroora Gracious Tagarira, ndabhadhara mari, ndakabvisa zvii zvakasara. Handiri kupaona. Uyoyo handina kana one day randakamboenda kumba kwavo mbonosvika ndichiti ndauya kuzoroora. Ndakatuma sekuru kunobvuma mwana kuti ndiri kubvuma kuti mimba ndeyangu, mwana ndewangu, ndichachengeta. Handi ndo zvatinenge tichiitira kuti tizivane. Kufa kwaenda inonzi iyo meno kuti vakanobhadhara iri damage kana kuti tsvakirai kuno kana kuti chii hamene kuzovakanoita. Handiti kati iri mari yekuonesa kuti aiwa kana kwakaita dambudziko ndiri kuziva kuti tini. Handiri kuzwana kunyange zvazvo zvisina proof yekuti tine ma-DNA atakaita. Saka zvinhu izvozvo zvoka zvinhu zvinoda kuti kana vanhu makawirirana mukutamba muperera mukutamba, kwete kuda kuzofosa mumwe, nekuti mhosva dzimwe dzatinenge taakuwana sevanhurume dzinenge dzichibva mukutamba. Handiri kuzvona kana mutakaudzana tiri kutamba aungauye kuSouth Africa kuzotsvaga mukadzi. Muri kupanzwa? Handiuye kuSouth Africa kuzotsvaga nevakadzi, ndakazotsvaga mari. Handiri kupaona manje. Ende ndakauya nemukadzi wangu kuno, uchitoziva kuti uyu munhu ane mukadzi iwe woda kupindira pakati pazvo, vapindire wosvika saizvozvo wakuda kuvhudza imba yemunhu. Alright, tomboisira ipapo. Ngatichiendei kumusha kwazvimba kwaanoti ndakasvika ndakavaka murume anga asina chunu zvakazoti. Paakasvika iye haana kuona paine 10,000 zvidhina here. 5 rooms yanga yatakazosumudza, zvidhina zvanga zvagara zviripo kudhara. Uye window frames, doors, everything zvanga zvagara zviripo, zvanga zvakachengetwa namukoma Steven Mudewe vanogara kuMupukure kwaNyamukanga. Ndo vandakanga ndakachengetesa zvinhu izvozvo, because zvimwe zvacho takatenge tazvitenga kuna Thomas Nyamunga. Handiri kumupaona manje. Ndisati ndatombosangana nauyu neiyo nzenza yakuda kubvuta chimuti. Tairaramira tiri kuSouth Africa. Zvaitairaramira tiri kuSouth Africa. Baba vakanga vasina chinhu muupenyu hwavo pandakawanana navo. Chinhu chandakatanga kutaura navo baba, ndakataura nababa tikati kuno kwatinoraramira tiri kuSouth Africa kubasa. Urwere ukauya unoda kuwana pekuita sei, pokugara. Ndipo patakaita sei, patakaronga. Ndo patashanda nababa. Tashanda. Ndo pataunganidza mari yatakaunganidza. Mari yedu yakwana yataida. Ndakasimuka nemari inini kubva kuSouth Africa. Ndikauya kuno kumusha. Ndikasvikovaka musha ruzevha. Ndavaka ruzevha. Ndavaka musha. Musha uyu ndakauvaka baba kuSouth Africa. Havana zuva rimwe chete ravakati ndakumbonobatsirawo mukadzi kuita sei, kuvaka. Ndofunga ndakavaka kitchen, ndikavaka 5 room house. Ndakazvitakura pamiri pemwana wangu ane 5 years izvinizvi. Saka zvadaro baba havana zuva ravakatora leave kana off zvayeni kuti rege ndinobatsire mukadzi basa. Chaishanda ifoni chete. Nditumire mafoto, basa rapapi, zvamira sei, ndichitumire mafoto vachiona aiwa basa riri kuita sei, riri kufamba. Ndobva taropafadzwa nemwana wedu mukomana tikati Mwari maita basa. Zvadaro ndakagara. Ndichingopedza kuvaka imba iyoyo, baba wakazoya madhoo imba yakuvhurwa. Ndokuya kwavakaita kuZimbabwe. Zvadaro baba vachiuya, yange holiday yaDecember pavakauya. Ndobvona iwa zvinhu zvakarongeka zvakaita sei, zvakanaka. Right, pane mukadzi angazvitaurwa apapo. Kunzi akazotiza nomukadzi akazodini paye, ndakazongenda kunzi hauso klasi yangu. Munhu ngaadzidze kutaura chokwadi kuti izvi zvaiitika. Zvine mawitness mukati izvozvo zvandaitaura panguva yacho, because uyu munhu atinamvura takadanana obviously daitsvaga vanhu vanoenderana nepanguva yacho iyoyo. Handizi because handingati nini ndiri kubva mukunetsana nemudzimai nenhau yekuti hadi kuti ndiite zvandinoda kuti ndiite panguva iyoyo. Alright, kumusha hausi kuenda, kuno hausi kushanda. Chimira ndichikuitisa kosi yekuti ugone kuzoshandawo mangwana kuramba zvose. Saka obvious kana wakuzotsvaga munhu, tsvaga munhu anobva kumusha kwavo akaenda kuchikoro kudhara, akaine kosi yake yaanoziva. Ya mukangodaro chete munowirirana, because
mafungiro nhau yanga isiri yekutsvaga munhu ane posi akatengere yekutsvaga reasoning capacity because mukadzi anenge asina izvo sorry to say this to everyone but reasoning capacity ndiyo yatinenge tichitsvaga kuenda kubasa kwamukadzi yes varipo vamwe vanozofungirirawo but ukatarisa kuti nhamba yevakadzi vakawanda vanoenda kumabasa vangani vakakunda kusvika kuita zvinhu zvinoitwa nemunhu kuzi mari dzavo havashandise pfungwa vanoshandisa mwoyo pakupurana most so izvozvo zvimwe zvinoita pakutaurwa but still achinzwa ndichitaura kudaro nekuti aiziva kuti mishonga inoshanda kudzikamisa munhu pamwe yakamboshanda because ndakatombogara naye ati payakafumuka manje chitarisa kuti kana mishonga iye yafumuka manje zvii zvinozoitika kumberi ndo zvazvazoita manje vanokona manje akusamandusha kuti ashandise miri wake sesosi yekuda kuprotecta imba kana kupa imba isinga inanda kuda kuchekera vanandokuti yemukadzi ndamupa basa kudaro akazowana basa auya kuno akazowana basa kufresh vaanoshanda asi akati ndawana basa kune mari iri nani amutaiwa zvakanaka amukurunga endai munoshanda nokuti makauya zvakachi mari handisi even nanhasi kama wedu wakasimba akatoroorwa mushoro last year saka dai ndaigara naye aizosvika pakuzoroorwa handina munhu wandakagarisa naye nakudzodzodzo dzekuti kupanyika yanguda kukutikaaaiso munhu ataura chokwadi kuti anga aine murume womunhu akamupa mwana wokutanga murume womunhu ibosi vake auya kwandiri futi arikuda kuita the same kuda kujaira kuda vanhu vane zvinhu zvavo kudara ndo zvakamupa kuti asvike munyika izvo akurwira zvinosiri zvake akotwana muridzi wemba akanyarara kuti zi zvesha zitagarira haana kana 1 day raari kuborwa nei ndiye munhu aifanira kutema imba iyoyo akutwa but haana kana 1 day raakambondinetsa but nenhava yekuti paakanyimwa mari yeschool fees this year nachanyimwa ndasiya ndapurana kuti vanhu vasheya nemari pamba ipapo vanyimwa mari kuna sopeti achinzi ndakawina imba kukoti saka handikupei mari muchatonzwa nini yandinenge ndakwanisa kukupai ndo yandinenge ndakupai ndobva wandifonera ndikati alright kana zvakadaro siyanai naye miedzo iri kutotsvagiwa siyanai nawo handiti ka I'll make a plan ndozvatakazoita isusu anorege ndichitsvaga mari kunokota ndichitomira mari yacho school fees mwana rucha anomupoa saka kana imba vakuti ivo havakwanisi kupa mwana wakasvika ari kuya kuti inini nemwana uyo hatina chunhu paimba iyoyo ivo ndo vaane zvinhu nenhau yekutemba makwenzi haisi nhau yekuti koti yakati mhande yavo kana kuti makwenzi anga aiswa pamba kuti changa charipo changa chavo chiri kuda kuuraya inini vatorechi vawine imba andikuzwa saka inini am happy nekutotsvaka yakaita ikokokwa am very happy because handinga ndakauya kwamurombedzi ndoshaya pakuvata indinorara kuhotera ndopenge indine imba zimba randakavaka ndega hapana kana mumwe munhu akandibatsira paimba hapana kana sendi remunhukadzi andikwa dai akada kukumbira mari ka ndakamuudza zvokuita ndikamutoenda kwamambo achene nekuti ndakakupa mari yese ko mumwe uyo akauya achiti ndiri kudo mari zvaiita handizi ndaida kuti zvinhu zvijeke apiwe pajekerere tozati hatikweretani handizi kana dai aida kubhadharwa kuti ndakachera mvura uye kuvaka 5 rooms inomboda mvura yakawanda sei mapiridhi anga atikaukuretere tigone kubhadhara amaya mari yemvura yavo vasiyane nemba yangu andikuzva kwete kuti vasakari vachindinetsa unoona mufungiro unoita nzenza ndiwe iwowo andikwa neimwe nzira vanenge vaona kuti hatisazogona kudya munhu aidyika saka zvadai achadyika mari saka vakuda kuwana kukubatira ane murume uyu akamupa mwana ari kudi kuenda kunonetsana nemurume iye haanetsani naye anomurespekta vachitoswera futi vari vese dzimwe dzenguva vachitorara navanhu ivavo but oda kuswera oda kunetsa inini akabvira kudhara achinyeperwa chekuvhurira free market
chapa mari yekunohodha nenhau yekupusa haana kana 1 day randakambonzwanza ane flea market akavhura ina nditaura nemuromo kana ndati ndinokuitira chunu ndinongokuisira mari ndinokubvunza kuti waiona here chenda unoita 1 2 3 thats all handiti yeah. But manje kana uchidhina nemadofo manje seizvozvo zvimadofo izvo andati kudhira nazvo ndo zvazvinoita ndo zvinoizvi ndarasikirwa nemba nekuda kwedofo andokupana but iyo haisi nyaya iyo kuti zvazvo haina kana kutotsva ndaitoda kuti nemudhuri wacho utonyongodeka futi dai kuri kufunga kwangu inini kwokuti simba remwari yes ndinotenda kuti simba ramwari rakashanda but ndaida kuti ripfuure ipapo kana nezvidhina zvacho zvipwanyike andokona ndagara ndichatongouya ndokupwanya mudhuri wacho wese ndotangidza kuvaka pasi because iyo plani iyi haisiri yandiri kutoda futi iripo ipapo ndinotenda nenguva yenyu ndicho chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe. ndofunga manzwawo baba vachitaura divi ravo, makanzwa mama vachitaura divi ravo. Tongaitidzwe. Ndiani ane mhosva? Ndiani ane mhosva? Zvakaoma. Onekako mhuri yezimbabwe. Mhuri yezimbabwe toonana mune chimwe chirongwa. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba ndozita rangu. Shelia in Korea. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.